and more stories. Tune in to Zim Newsbeat TV with Imam, you done anything? Huh? You done anything? Eh? We are husband and wife. Husband and wife. You know, you're going up and up kutoka sungiso eneland. Zeminda. Ko kona muna kusungisa ru unaita se. Waona mtu wao kubisayo hayo kushwetsa shwa. Unaita se? Kushwetsa shwa. Unaita se? Andaki. Muramwe chete. Ndikufuna iyo unena uzumwa polisi zozo. Phone yakabatwa ku police yandi? Amen. Okay. Stop yake you understand. Wewe ukaona ari uya kusungisa ndase. Awona ili muna kukuchwanisise mwa kujana. Mapenda pa grass nezuru. Hayi makaenda pa grass nezuru. Muchida kuona muna akakusungisa. Waona. Mtu utsele. Waona nani? Uboni muna. Waona nyara. Tengesa muzgo. Uyu mukadzi agent wemwe company waita kutengesa Maplots. Anizvo. Zvadaro uyu akarwadziwa nemari yakabata uyu but mari yanga singaenda mumaoko make. Unozvona? Amen. Uyu arwadziwa uyu vakonya posi kuti apane zvikuitika chikiribidu. Uyu mvasunga yoswa ari panguva yakaoma. Nokuda kwani? Husband yake. Apa watochata wana. Hamuna kuchata ere? Ko ring officer. Vakatochata vatoni maringi mukadzi vakaona takasungiswa nemurume wake mukadzi vatobvisa ringi vataya vati murume achakuda. Icho chikula box. Icho chikula box. Icho chikula box. Chikula godo. Icho chikula box. Chikula godo. Unogara nemurume 100 years but makavengana makaramba. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV.
Tiri nani niende kure ndinogara kure. Sondo rakapera rino vakaroya mai. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Sondo rakapera rino vakaroya baba. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Wana tiri nani niende kure ndinogara kure. Ndingaita rimbisano naisekuru tasva ndayaura. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Sondo rakapera rino vakauraya mwana wangu. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Hakuna dzinza risina zvaro. Moyo yavo yakaoma. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Sekuru tatundipaiwa zano ini. Moyo yavo yakaoma. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Ndaita sema isekuru taswe. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Ndoita saina isekuru taswe. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Natsinzara muvanonditwara dareni. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Varudzi vangu vanondirangana ine. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Sondo rakapera rino vakaroya mukoma. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Ndoita saina ivera soko ino. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Tiri nani niende kure vakomana. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Yavira mbira karingi nemagwenya mbira. Moyo yavo yakaoma. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi. Tiri nani niende kure ndinogara kure. Tiri nani niende kure vakomana. Tiri nani niende kure. Tiri nani niende kure. Oye, oye, rerike. Ndingaiveri bisano naisekuru tasva vakomana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV